Makadi muri Zimbabwe tinokuchingamidzai pano paSky Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa. Tasvika kuno kuMbare kune mhuriwo yaita dambudziko rinosuwisa muri Zimbabwe rinochemedza. Patiri pano tiri kuMbare kune mwana ane makore 4 years ekuberekwa anonzi Kunashe Chinyamu. Uyo ari kurwadziwa achidzimbwa miri, akangotanga kuzvimba dumbu nemakumbo. Pari zvino kunyange nenhengo yake chaiyo yakazvimba, mwana asikwanisa kuenda kutoilet. Saka regai titaure namai vaKunashe tinzwe kuti chii chiri kuitika munyama yemwana wavo. Tinokuchingamidzai ana. Mushe makadi muri Zimbabwe ndinoitwa mai Kunashe Chinyamu. Mwana wangu akatanga kurwara last year August. Akangomuka akazvimba dumbu. Bva tatanga kufamba naye kuna chiremba. Bva anorapwa aenda kuPari. Pari vakasvika vachiti mwana ane cancer pakidney rake rekuraiti. Bva vatanga kumutreata vachimuita makemo kusvika vaita masikani vaiti vari kuiona pambatomboishaya vachiti tikuona tomboshaya. But vakaramba vachingomupisa. Ranga rakazvimba rumbu but ranga risina kusvika parasvika. Ranga rakangozvimba zvoti munhu asinganyatsoziva aisanyatsoona kuti mwana akazvimba rumbu. Saka ndakagara naye muchipatara kusvika zoitwa operation muna January this year. Aitwa operation akabviswa kidney riya rekuraiti. Vamubvisa kudaro mbva vanditi munopota mucheni mwana wenyu every Monday ega achibaiwa mainjection ake. Saka ndaingozvitedzera every Monday ega ndenda nemwana wangu kuchipatara. Saka ndakatanga kuzviona dumbu remwana rakuzvimba. Pakaitwa operation dumbu rakasara ranormal. But after 2 months mwana akatanga futi kuchizvimba dumbu. Ndobva ndadzokera futi naye kuPari ndikati mukuzvionera kuti mwana wangu akuzvimba dumbu. Zvakanzi problem iri pamwana wenyu, cancer mwana wenyu inonetsa. Rumbobatika irumboshaya. Saka pari zvino amati ndikukunyepa ndambonzi ntsvage 19,000 years yekuti mwana aitwe inonzi radiotherapy. Mbva vazoita maCT scan vaona kuti mwana wenyu achakwanise kuresponda kumishonga yese yemakenza. Saka mwana uyu asarwa nenguva diki yekuti ararame. Vakanipa 3 weeks nemwana. Vakati mwana wenyu asarwa ne3 weeks dzekuti ararame. Chidzokerai nemwana wenyu kumba munoita zvese zvamunoda naye. Munotora mafoto, munodi nemwana wenyu. Saka nekufamba kwataita mwana wangu ainzi ana cancer. Kufamba kwese kwatainzi makakasikira mwana wenyu ana cancer, mwana akajikiswa. Nekufamba futi kwandaita munhu wandainobata mai vangu vakandibereka nini. Saka zvinhu zvakanditorera nguva kuti ndibelieve kuti mai vangu ndovari kuita izvo. Saka ndakabva kuchipatara ndokwandadzokera back kumba kwangu. Zvonowesena situation. Vamwe vese vakamuka vachizviziva veukama kuti mai vangu vane chekuita pamwana. But kuti vandiudze vaitya kuti ndoreact oseni kuti ndamai vakandibereka. Saka tichingofamba inini mama vaisada kuti ndifambe. Vangonzwa ndabuda ndandobatsirwa nemwana vaidzoka vachindituka. Unoenda pine mwana unofambira ichi nemwana kumasowe. Akaudza kuti masowe kana maprofits anobatsira ndiani. Unotadza kungogara naye pamba kwakamirira zvinotaura madoctors. Kati ndingamirire nguva yaiye kuti madoctors akandipa kuti 3 weeks mwana wangu ubva afa. Ndozvandingagarire pano pamberi. Ndakunyatsonzwisa chiri pamwana wangu chii. Kwese kwandaingoenda ndova inobuda. Amai vako vakarombesa mwana. Vada kumuita chikwambo chavo. Saka inini vakazenge vakundituka. Nekuda kwemurume wangu wewe wakarorwa nemunhu wandisingade, murume wako erombe. Unofana kusiyana uye mwana wakatoita ndemwana wekupedzesera. Wachinyama wafa wakakugara, makore wakagara yaye akakwana. Uchapfa pano pamba ndo pauchadzoka. Saka ende vapindura bheki. Mama zvamuri kutaura hazvife zvakaita. Inini kwachinyama ndo kwandozogara. Kunyange kusina chiriko, kunyange muchiti vanotambura. Ndo zvandakatoita sei? Ndo zvandakatoda izvozvo. Neimwe nguva Mwari vachatipa. Saka vaigara vachipopota mai vangu svika vabheja varova pasi vaita sema audio avo ndinawo wanzozati kadhi rangu rivi because ndaivatora maaudio vachitaura zvese zvavaida kutaura pamusoro pangu nepamusoro pemwana. Saka zvadaro ndakabva ndafonera baba vangu vanga vakaseparata nababa vangu. Ndata ndidai mamboya kuno zviri kuno zvakaoma mamboona zviri kuita mwana. Akasina kuzvipa kudai. Dedi vakabva vauya. Vaigara mumasvingo. Vauya kudaro dedi nekufamba. Vanosvika chinobatana mukadzi wavo. Kwese kwavaingoenda kwakwana Tifred kwese kupi vaingosvika chinzi ambuya vemwana uyu ndori kukonzera mwana tese arwara yese makaenda kuchipatara kanobatwa kenza but haisi kenza ikagadzirwa haisi kenza iri pamwana.
Saka dad vakakonfronta mama kanza iwe rapa mwana wemukwasha wakazviona kuti unodya mwana wemukwasha rapanura mwana wemukwasha zvisina kudaro dad havana zomboita mazuva baba vangu vakabva vashaya kudaro inda handisipo ndandadedzwa kumusha komunaita anogona kurapa mwana wangu ndobva ndaenda ndatoisa zvokufonerwa dhera cho rasha dad vangu ndandatotara navo mwana ari sei vachindibvunza ndizonzwa kuma7 dad vako vashaya sei munhu anga asiri kurwara vatoenderera vatakurwa enda kunavo kugomo ndokwakazosvika chinoshanda bhoza vanzi vangodona vasvika mbazonofira kugomo ndafira kugomo danho mamangu wangu aripo hanzi vakavasecha vafa kudaro kunzi chiemo nemunhu wenyu tisati amenisa kumochari hanzi vakavabvisa hembe dzesedzi kusvika pashoti remukati vakatora mari yange iri momo zvikanzi hanzi madoktas akatombosvika pakubvunza nepo ndezvipi zvamuri kuita tisinobvumidza kubata chi munhu zvamuri kuita zvikanzi akaba mari yangu ndokutsvaga mari yangu vatora mari hanzi vakatora $2 vaisa mubramao vanga varipo navo vakatomboedza kuvatsiura ai vadzosera mari hazvinzwaro vakaramba kunzwisisa inini nekuzouya kunoku ndanzoti baba vangu vashaya pakuchema kwese kwandaita baba vangu amai vangu havana musi wakadonhedza kana drop yemusodzi vaitondituka ye unochemei kana uchidai mwa mushongotero baba vako baba vako raveromberi unochemei utadza kudya indinotodya handitadze kudya vakataura zvakawandisa ndopandakatanga kunyatsozviona kuti mama zveshuwa vane chekuita pamwana wangu because mashoko vakandiudza baba vangu vakararaka vari muvanhu vakazara vanhu vese hapana haisi secret bhozi vakazvitaura public munhu wese aripo because dad nezvinhu zvavakasiya vataura nezvavazvina mama vangu vakasiya vafumura zvese pasi pembedha pako pane gari iripo ridaro pari mwana wemukwasha wai uchidaro vakasiya vataura zvese vakafumura zvese zvavakafumura saka vadaro ndobva vanzi bhodhi chaenda kumasvingo ivo vakabva varamba vadzoka kunoku dad mvatakura mvatano vavika kumasvingo ndikaenda ndiri ndega ivo vakaramba kuenda akati kana watoenda kumasvingo nababa wako inini hatisina ukama ndikati sokeni baba vande vangu handiregedze kunoviga chii baba vangu bva ndaenda kumasvingo zvishuwa ndakanoviga baba vangu paposti mortem yakaitwa baba vangu vanzi vakarohwa nangewo mama ndo vari kunzi vakahaya vanhu vakarovani baba patino vakanyepa kuti baba vamwe poison kuti post mortem zvakanzi munhu akaita sei munhu akarohwa saka ndabva kunhama ndazombosvikira kumba kwavo ndakabva ndasvikira kumba kwemukoma wavo ndasvikira kumba kwemukoma wavo enda inge wanyepera ndichauya hangu ndakabatika ndizvo zvakaitika kufa kwadad ndichauya kumba ndichauya kumba saka kubva ipapo up to now dhodha wangu vakashaya muna June avafona mai vangu avaita sei vanenge vachiti vakaona sister yangu inini vanotomuudza kuti mwana hapasisina vanhu vari kuisa vongu vafamba nakuna shapasisina ngavaende kwavanoda hapana nokwanisa kurapa funashi kunyange vakafamba vakaita zvipi nezvipi kuna shavachakwanisa kumurapa saka nezuro pavakadzoka kubva kuzambia ndazvichirana vakadzoka kubva kuzambia musika wanzi bva vavharirwa basa vachiti bhosi nyaya yakafamba pasocial media vanhu bva vavharira urikuite mwana wemukwasha tichitya ndituma smallsmoto hesi nyaya ndivhurire ndipinde uye achakorobha dhemu nechikorobha achachera gomo nespoon asati atanga saka kuti ndize ndakatadzira amai vangu handizivi vanhu vamwari handamuswa ndakavatuka kana nezvemwana uyu handamuswa ndakavakonfranda kunze ndatotaura pana bhozhongora because ndaona kuti zvandinyanyira ndokutotaurawo kwandaita pana bhozhongora ndona kuti situation yacho iri kuramba ichienderera handina muswa ndakavaudza ndakangosuduka mapavo ndakanyarara ndikangozvibvira ndakanyarara pamba pavo pandakatotaura ndo pana bhozhongora kuti ndinyatsovafumura kuti ndiwane rubetsero izvo havazendogara kupi havatozvizive kuti ndogara panapa havazvizive vanhu vanotaudza kuti ari kumusha but ndiri muno marara havatonditsvaki kana kundifonera vandifonera ini ndine one mwana wavo musikana akadai so kwese kwandinoenda ndikunyepera asi makuoka kuti ndikuvanyepera mai vangu kunyange ivo vachida kuzvipupurira kuti handina chekuita pamwana uyu vese ana sekuru kukanengo kwese vari kuvada kuti kana vari kuti vari kuramba ngavauye zveshuwa vatiti handisiri ndakaita zvinhu izvo Alright, tisati tazvitanzwa zvavatora tuna kunyambonzwisisa condition yemwana nekuti inini ndichionawo mavideos anga asina kusvika paasvika nhasi saka tinoda kuziva kuti pari zvino kurarama kwake ari kurarama sei
kurama kwake zvinhu zviri kurwadza. Mwana uyu harare zvaakatoita izvi zvanorara akaita zvakaita izvi kana kuti ndotoita zvekuti ndobata pasi ndokotama ndibata pamusana kusvika kuedze nemwana uyu agare pasi akwanise kurara kutoita kuti ndiuraye painkiller ndiri panonzi matramasets aya mapainkiller ndo ari kutorarama nandotoita ekupa overdose. Mararamiro kuti mwana uyu anorwadza kumutakura kwacho ndinoita zvekutoshingirira semunhu akabereka kuti ndimutakure achatakurike kunyange tikanzaona rubetsero munhu anoti uyai kwakati anoda munhu anoti haya mota uyo titora pagate apa oenda nesu odzoka futi otisiya because condition yavi haichaiti. Sometimes amwe atokata chaiko kufema chaiko tozosimudzira papai but ini zvinhu zviri kundirwadza ndikuziva kuti mwana wangu condition yake haidi chipatara pozo chipatara vakandiudza vakati mama panapa kunyange makazodzoka nemwana tokwanisa kubatsira neoxygen tichimirira nguva yemwana saka kuti ndine nemwana wachipatara ndinoziva kuti hakuna changu that's why ndoramba ndichishingira kuti vanhu vemedia vandibatsire kana pane anogona kundibatsira panyaya iyi vanhu vandibetsere because ndatambura kunyange upenyu hwangu chaiwo wakaoma maindi navo vapenyu pane mari dzavo vanodya zvavanoda but wangu upenyu hwandiri kurarama wakaoma tauya pano iwo rubatsiro rwaunganyatsotaura kwezvozvo kuti ndoda kubatsira nekupo rubatsiro rwakuda paupenyu hwemwana wako wakatisana nereziva. Ini rubatsiro rwandiri kunyanya-nyoda kuti vanhu vakwanise kana pane anokwanisa kurapa mwana wangu handina mari yekuti ndizobhadhara vanhu anongozviti ndozvipira kuti mwana uyu ndozvigona kuzviita ndikazvipedza ogona kudzosera kwazvakabva zvinhu izvo ndorubatsiro rwandoda. Kana futi pane vamwe vane mari because pane mumwe ari kuti anozvigona kwakambobatsirwa mwana akapora because pane vakambomubatsira akatopora mwana uyu vari kuti ndoda 500 yekuti nditego back to send. Saka ndorubatsiro rwandinonyanya kuda kana pane vakazvipira bhosi zvendafamba vanhu vari kungoenda nemota dzavo vachititora vachita ndekwakati totodzoka hapana chine chenji mwana zvasikuenda kutoilet anzwa nekumuiswa zvinhu but asi kubuda makusenda tombomisa ruoko kumashure kwakabloka kune chinhu chakamuvhara kudai asi kuenda kutoilet iye anenge achitofila anoenda kutoilet but akagara papota hapana chiri kubuda. Pane pangochera nawo yekuti mama vari kutaurawo zvavari kutaura ivo veukamawo vana sekuru kwavo ikoko wakamboedzwa kuvakumbira kuti vataure namama. Baba vavo vekubereka mai vangu vakatondiudza kuti please ndapota ukabva kunhamo usadzokere nemwana wemba kwamai vako. Baba vavo nyakuvabereka mai vangu vakatonzwa kuti mwana usadzokere naye kupi naamai vako. Vanhu hapana asiri kuzviziva munhu wese zvino mafamilies mavo hapana munhu ari kuziva nyaya mwana wayo hapana munhu ari kuziva zviri kubvepi zvinhu izvi munhu wese ari kutongoziva kwazviri kubva vanhu vese hapana chawirirana navo but nyati rubetsero ndoruri kushayikwa kuti nekukasika izvi ane 2 days akamuka kadai nezuva anga asina kudai so zvaane 2 days akatanga nezuva angomuka kadai so. Baba vemwana varipo zvavo varipo ndo mapesana nawo panza mune wangu wafoni wanziva munhu wandimisa tichipindire chirongwa chedu kana unewo mashoko ari pamwoyo wako wakuda kutaura zvida pamwe kuti achibvunza mubvunzo pane zvimwe zvawakufira kuti kune zvasaririra ndomukamundu ipona zvokutanza niwaenza tine asanamboona shura rakadaro. Kune zvimwe futi zvekuti vaindiudza kuti iwewe kumba kwamwene vako unodiwa kubva namwene kusvika nekiti nekiti hasati ambozviona ndono anonzi mashura uko ndokwausingafwa wakagara since tigare mudzimba hasati ambona munhu anodiwa sezvaunoita iwewe ndoanonzi mashura. Ndakamboenda futi kumwe cheche ndakaenda ndakanomanifesta handina mwana anogara mumarriage 4 years kuda kuzvita aniwe because ndane 6 years ndichigara kwaChinyama kuda kuzviita vamwe vese havo vamwe vanogarawo mamarriage pazvedu chinetsa but inini handidi kunyepa ekushaya but vanhu vekuwa ndakawanikwa handina problem navo but zvakutokonzerwa naamai vangu inini kuti handizivi ramangwana ndichagarisana sei nenyaya kuti vari kushungurudzirwa munhu wavo ndiamai vangu. Ipapo kwataenda kumungwataenda ndikunzanzi ndinenyora kumusana dzavakanditemere vamai vangu sauda ndiroye nawo handisati chopadera ndikwanise kuona musana kwangu but hanzi ndinenyora handisi ndakavatadzire chiini handizive zvechokwadi munhu waMwari. Saka chandongokumbira kwaMhezimbabwe ngavandibatsire ane chainacho ina handino chandinacho ndofuma muri kutongozvionawo
handina chandinacho kana kuti anozoti anobatsira zozokuclaima because kune vamwe vari kutibatsira vozotaurira mari manotoipana pasha hatina chatinoda kwamuri patozondomuna kuti anzi ndipe mari yefiwewo 105 mokuti anzi ndoda wai handina kana chandinacho vanenge vachitondikuvadza nekufunga handina kana chandinacho vanongokwanisa kungondibatsira nerudo rwavo ngavandibatsire chanongokwanisa kuti ndione muromo wangu kana mwari wazongondikomporera ndozongozivawo zvokuita ari zvino handina kana chandinacho kana baba wake havaende kana kubasa havashandi vanotorarama une mapisi job vakanoita mapisi wakauya kutorarama kutowana kubatsirika muno hatina chinhu. Mama tine urombo nedambudziko ramasangana naro taziviswa kuti imimi ndimi gogo kuna Kunashi amai vakabereka baba vaKunashi tingadawo kuziva isu nemhuri yeZimbabwe kuti imimi mungadai muri kunzwawo sei panguva ino muchiona muzukuru wenyu achitambudzika sematambudzikiro ari kuita Kunashi kuti haachakwanisa kana kurara haachakwanisa kana kudya dumbu rakangozvimba pari zvino nhengo yake yasvika. Ndikurwadziwa vanhu vaMwari zvinyaondirwadza ndechekuti nini dai amukurungai vangu vakandibudira pachena vakangondideedzawo amukurungai yayapo inini mwana wangu handisi kuda naye siyana ine mwana wangu zvazvakanaka pano kuti vaite zvinhu zvakadai so inini handifi ndakavenga maslimi nekuti inini ndiri vana vasikana ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira ndomugamuchira sezvaari chandingokumbira ndechekuti dai abatsirwa iye pache zvake panyama yake nokuti zvezvizvi haadyi sadza aane 3 years asingadyi sadza saka kwatiri kufamba kurunzi anzi akaiswawo kenza mudumbu saka tisuza tichopadi kana kuti kunyepa ezvo zvinhu zvikuru ndeyari kutambudzika saka inini chandingokumbira ndechekuti dai vanhu vaMwari dai vatibatsirawo tagona kubatsira muzukuru nekukasira agone kurarama nokuti tiri kutomudawo nokuti ndo first muzukuru wangu wokutanga iyeyu saka ndikatotarisawo zvizhinji ene ndinomuda zvisingatomboiti kana muroro wangu ndomuda hana problem naye nokuti haisi mhosva hakuna munhu anodawo zvakashata munhu wese anoda zvakanaka saka inini ndinongomugamuchira sezvazviri asi chandingokumbira ndechekuti dai abatsirwa kuti dambudziko rese iri ripere togona kugara zvakanaka pasina chinotinetsa chete ndo zvandirongoda ndofunga izvozvo ndatoine nguva ndiri panapa ndikangonzwa kuti mwana arwara ndinotongotora chero mari yandinayo ndototumira kungodai mwana arwara ndotumira kana kumba kwacho tatove maromba hatina chatinombokwanisa kuita kumusha izvo zvitangadai takapedza kuvaka patiri kutotadza kuvaka nekuda kweurwere hwemwana hapana kana mari yatinombogara naye tinotongoti tikadai tototumira nezvimbadzo izvo zvindakwereta ndikutotadzawo zvibhadhara nekuda kwekurwarirwa saka chinhu chinongobata kuti ivo vachitengesa vachiita mari nemuzukuru wangu kwatakafamba takanzwa kuti kukosora kunenge chita mwana nekurwara kwari kuti achigomera izvizvi imari dziri kupinda mavari kudai imari dziri kupinda kudai saka zvinorwadza nekumira kwakaita izvozvizvi vapfuma nemuzukuru wangu zvinhu zvinobhowa zvisingatomboiti dai vakataura nemuromo dai takawirirana takanzwisisana haisi mhosva kana munhu akurambira uromba hazvina basa pamwe pezvinenge zvisiri zvako but zvinhu zvinongotaurwa dai vakangotaura nemuromo pane kuti dai vadai kudai so mwana mudiki asina chaanoziva ndozvo zvinongondibata chete inangu nemuroro wangu hana problem naye kana iye anozviziva kana hama dzake dzozviziva chero amai vacho chavanotozviziva kuti amwine naatezvara kunyangwe nevana vese hapana singamudu hakuna munhu watisingagamuchire zvakanaka nokuti ndakadzidza kuburikidza nini inini kwandakaroorwawo vanhu vangu vasingandidi vaindibata rafu saka ndakadzidza kuti kuita chinhu chakaipa zvakashata nokuti kana vana vako futi vanozotamburawo mangwana hauna mwana anoroorwa zvakanaka hauna mwana anobatwa zvakanaka saka apa ndikuzviitira inini kuitira kuti inini wavangu vana vasikana kana vakuzoroorwa ndine challenge yekuti ndogona kunamata kuti nai Mwari ko zvandoita zvakanaka wani ati mazvona eni Mwari avambondisiya vanondinzwa ndozvandozviitira izvo ndikuzviitira ndinotenda tinotenda mama.